22 February 2025. Aiwa ndinaenda ndakabatira panapa tiri kuona kuti aiwa yesterday nyika inozikanwa kuti aiwa vakomana vakanga vari paYouth Day amoziva kuti aiwa vanenge vachikomemorata aiwa vaRG Mugabe. Toona kuti panapa vanhu vobuda vachiti aiwa generally aiwa vakaramba kuitiswa madance aiwa evanhu vasina kukwana. Atoona kuti yesterday general vanoonekwa kunzi vanhu vese pavaitamba music yairira vatona vision nemutungamiri wenyika nevamwe vose vanonga vazonga vakaisa maoko muhomwe ndori vasubscribe like kuti on the bell kuti pira pano paBBC zvamuri kuona vanobuda vakomana munebe panhora vanyora vachiti checkpoint Chiwenga refused to dance mapapiro dance, he put his hands in pockets while others were dancing. Thomas panobuda nyoko panapa vanoshowa this video mungana papage reBBC munoona kuti aiwa generally vakatoisa zvavo maoko muhomwe vamwe vachitamba dance munoona vamwe vari pasaidha vana kupa muchinguri. Pana pano unopinda mucomment section unonyora kuti my beloved general shall not be intimidated by a civilian like Idi Mnangagwa. To hell with the dictatorship. I liked even Mini. She remained straight and didn't become a puppet of a failed Mnangagwa. No much panomudaita romano pila wachiti. Is that Opa Mchunguru on the right side next to ED? She's already done with mourning her father-in-law. Mwanopinda wachiti kuchafa munhu apa nzombiri masvosve anotswanya-tswanywa. Mwanopinda wanyora achiti even zvescarf izvo akazviona kuti ndezve ambatora mashoko atingaiti kuti titaure panapa. Mwanopinda wachiti ndigeneral ka avo havangatambe to dance tusina musoro. Mashoko atiri kuona kuti aiwa vanhu they are affirming panapa nageneral vachiona kuti aiwa kujamuka kwavari kuita izvi zvima instances zvavari kushowa zviri very very small kungomira zvavo vakaisa maoko muhomwe kutaridza kuti kutori neimpact ritonikwa nevanhu kuti aiwa general vakajamuka panguva ino pamwe chete naMini aiwa tikuona kuti vakomana ava panguva ino havasi kana kutolereta. Ngutidzai mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi patiri kuona kuti aiwa panguva ino atmosphere vanhu vari kuona kuti nyika yeZimbabwe aiwa in the political ground inoratidza kuti yava battlefield mune kurwisana nekurwisana kuri kuitika. Tiudzai mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi mucomment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.